Right, ndadzoka chekutanga ndautanga ndatenda vanhu vese zvavo vakakwanisa kuungana vakati toda kubuilda chivhitivhiti ichi. Ndime vanhu vacho imimi makanyanya kukosha zvekudarikidza. Saka ndoda kungoti shout out to everyone anga aripo from day one nevamwe vakazojoinera chinhu pakati. Kune mazita akawanda kuti ndakatanga kumenshina panapa you will be shocked kuti saka vese vakamira. But nhasi zvandiri kungoda panapa cheteka kungozivisa. Last time ndakataura nyaya iyi ndikuzviziva vamwe vakatanga kuti nyaya dzacho ndedzekunyeba nchinchisa. Today I'm back kuti ndinyatsokuconfirmerai because ini ndogara chitaura kuti nyaya yacho tisati confirma tichida kuti muzoziva kuti but iwe ndozvatozoitika zvechokwadi. Nyaya yandinayo panapa ndakataura ndikati good news kune maZimbabweans ese zvawo vari muSouth Africa vanorarama vane anonzi maZEP. Handiti tiri kuti mukana wavhurwa zviri kunzi mave kukwanisa kunoaplya kuti muite mapermanent residence. Ndakanzwa umwe achiti zvina basa chinchi hadzisi dzese nyaya dzinoda kukomendwa. Kana usina ZEP nyarara vane maZEP vaende. Musarwadziwe mazimba mune system yekuti makada kunzwa nyaya ichitaurwa munobva mamhanya kuti chinchi because unenge une jealous. Unoziva kuti pamwe ndiye ihama yako yokavenga ine ZEP wakutoti saka iye ndiye adota permanent resident ini ndezodi ndine chimukidi ndine chimu chakati ndine chiaslam. No guys, hazvishandi zvichidaro. Hatidi kuvanhu vanoita jealous. But nhasi rekedza ndipamhe futi nyaya iyayo ndichiti the South African Department of Home Affairs is officially announced that holders of the Zimbabwean Exemption Permit ZEP are now eligible to apply for permanent residence. This landmark decision marks a significant shift in government policy and provides a clear legal pathway for thousands of Zimbabwean nationals who have lived and worked in South Africa for over a decade. Deputy Home Affairs Minister Njabulo Nzuza confirmed that these applications will be evaluated on a case-by-case basis. This development follows years of legal challenges and advocacy by various groups including activists like Simba Chitando who have lobbied for the recognition of long-term residents and the economic contributions made by ZEP holders under current immigration regulations. Those who successfully transition to permanent residence may become eligible to apply for South African citizenship after 5 years. For many years, the ZEP program was treated as a temporary measure with multiple extensions, leading to significant uncertainty for families and workers. The most recent extension granted by the Minister of Home Affairs, Leon Schreiber, he had already pushed the validity of existing permits to May 2027. This new directive allows permit holders to move beyond temporary exemptions toward a more stable and permanent status within the country. Community leaders and activists have welcomed the news as a major victory for the Zimbabwean diaspora. They emphasize that this move acknowledges the pivotal role played by these residents in both the South African and Zimbabwean economies by securing permanent status. Individuals who have better access to financial services and long-term employment stability while also reducing the risk of sudden displacement. Ichoka icho ameno kana pane anenge asina kunyatsochifila mushe ende chinototi tirambe tichiuya tichita chipawa chekuadzoka titi nyaya tambototodzoka kuti ngatidzokorodze nyaya yenyeso kusvika munzeve maono inyaya yavamwe vanhu nenharo. Uri kuyazotudza nyaya dzekunyeba uri kuzo auna ZEP sakanyarara. Munhu ane ZEP wese usatombodzosera kumashure. Enda unotanga kunodzifambira nyaya dzacho unonzwa. Enda kuHome Affairs wagara munongoenda mundodzo akomana apply ayi vakomana. Usatomboteerere vanhu novasina. Munhu asina anonetsa. Munhu asina chana chanetsa. Iwo ndiwo kutongonopenga manje. Because parutano vanomhanya kunovharidzira zvese zvinonzi as if pane chinozikanwa.
tikataura nyaya yeCAB3 kuti zvazodai unonzwa totaura kuti zvodi ninga ari kuzodai tobva tataura iyi nyaya yacho iripo, iyi nyaya yetu kuti nyaya yakanaka iyi, nyaya iri kunakidza, nyaya iri kufadza iyi, zvese hatizorambika. Tingangota vanhu vekungoti nyaya dzese dzimuri kungodai so this is the current situation right now. Ndikusaka it's good news kune munhu wese guys. Saka kana inini ndiri kutofarawo, it's your time yekuti munhu wese afare. Handimunzwisisa right. Saka ngatiiperere pana penyaya, handidi kuramba chingoitaura because good news adzikazoramba dzakungotaura dzopedzera dzakuboa, but rigedza ndingogara ndangoshandisawo futi mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese musaore moyo vari muSouth Africa muno mimi musina mawork permit acho nemastudy permit, but uri kuda kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina zvinhu izvozvo, bata education research yamukoma owen. Namba ndidzodzo dziri kubuda paflyer, taurai navo vanokubatsirai, vanokuitirai vari kwavari muri ikoko. Even to those who are outside South Africa wave kukwanisa kuregisterwa company muSouth Africa usina work permit kana study permit, bata education research yamukoma owen. Namba ndidzo dzabuda, taurai navo, vanokubatsirai, vanokuitirai, unozodei mangwana.